Ishe nditungamire ntaure chokwadi padare. Ishe nditungamire ntaure chokwadi padare. Chinjaroko. Ishe nditungamire ntaure chokwadi padare. Ishe ndikumbire ntaure chokwadi padare. Zoraibu. Murini mchenji ndova Obedi mtu wamuda kutaura naye padare kaona. Tirai dare. Ishe wangu chandiunza pano ndechekuti ndashungurudzwa nababa. Baba vari kundishungurudza kumashure kwesita takagara zvakanaka. But nyaya yakatangira pakuti vana vakura. Vana vakuitawo zvavanoita vachinoroorwa. Pakauya mari vanenge vachida kutora yese ndiyo. Voti hapana chinosara pano. Saka zvazodaro pane mwana akapedzisira kuroorwa. Apedzisira kuroorwa mwana uyu. Ndobva tapendesa imba zvakanaka nemari yangu yange yanzi yangu. Tapendesa imba zvakanaka. Ava ndokutaura nemalodhi avo. Because takazenge kune malodhi akuseri. Zvikanzi hamina kuti vakawirirana pakuti zvikanzi ndavhunza toilet. Ndise rimwe dho kusaidi kutoilet wanoita madho maviri nekuti vanhu vakutadza kupindirana pamadho. Saka zvazodaro Saka zvazodaro ndobva ndati hazviite kuti zvidaro nekuti hazvisizvo zviri paplan. Vadaro vakangoramba vachienderera mberi takatoona pazoya vanhu vakukunza imba. Vakukunza imba ndo pakapfuura mwana wangu akati ko mama imba iri kukunzwa sei? Ndikati ndabvira kudhara ndataura kuti havazviite kuti imba ikunzwe. Saka vanondidherera pakutaura kana hapana chavanoteerera chandinotaura. Zvaro ndikati kubasa kanzi kubasa kwangu hazvikusoroi. Sorry, mais. Ndichitenderere mberi tinzwa. Saka ndobva nyaya yaendeswa kupolisi. Ndobva tatongoenda kupolisi vakapiwa peace order yekuti havafanirwi. In fact, vadaro polisi vakazonobvunza kuti nyaya ndei ndobva ndavaudza. Ndobva ndati vadaro kunzi musanhenge kune tataura kumba kuti musapasi imba. Vakabva vapinda mumba ndokunotora banga. Banga rei? Banga hombe aya mamwe anoshandiswa kutsemura fichi aya akadikwa mumba. Ndobva vadaiso kwandiri ndisikisa banga. Ndati manje zvamaita izvi ndida kutoenda kupolisi. Ndobva ndaenda kupolisi. Ivo vakazomhanya futi kuenda kupolisi kuya. Tasvika kupolisi ndobva ndanzi nyaya ino ndei ndobva ndataura. Ndobva vanzi baba banga riri kupi? Vabva vati handina banga. Ndikati aiwa kumba ndatoti tsvaga ndikashaya. Kureva kuti vanako. Ndobva tatorwa mastatements 5. Ndobva vapinzwa mukati. Saka ndakupedza kutorwa statement. Ndobva vazoputisa bhazi enda kwavari because vanga vapinzwa kuseri kuya. Ndobva vakazonipa ndikazona muputisa achuya nebanga riye kwandiri. Zvikanzi ndobanga renyu here mama? Ndikati ndrori. Ndikati ko mari wana kupi? Zvikanzi vanga vakaisa muhembi. Vanga vakaisa muhembi mavo banga. Saka ndobva vatongokuvharirwa. Ndokuvharirwa kwavakaita kunzi maonekwa mune dangerous weapon. Vazodaro baba ava vanovaziva chaivo. Baba vanotaura zvavo pamuromo chete. Mukada kuenda kunotaura nyaya kana kunotongeswa nemunhu pamuromo apa vanapo vanotaura havazorori. Saka zvazodaro manje ndobva vataura kubva zvaramba kubata. Hama dzavo ndobva dzatanga kuuya kwandiri kune vana because baba ava vane vakadzi vavo vakawanda still. Vakatowanda maybe 4-5 nevana. Saka vana vavo ndobva vatanga kunditi kwamaiguru ndo vandonyanya kutaudzana navo ndo vandoziva. Ndobva vauya vachikurira vakati mama zvazvaita kudai hazviite kuti baba vaende kunosungwa nekuti vaonekwa vane banga. Vanobva vatovharirwa kana kutoendeswa kukadoro.
zvino state yavo yavanoti vanonzwa shuga nechini neBP chiwithdraw statement titaurirane tiri kumba kana muchiti voregedza kutsika kumba zvachose tichingotaurirana vorega kutsika kumba ndobva ndati ine ndinoda zvokunoti zvinoperera kupolisi because ava baba ndovaziva hama dzavo dzese hapana anogona kutaura navo ivo ndo vanozvita kuti vanoziva ende ndo vanototonga vanhu vese pakutaura chete vanapo pamuko ndobva ndazoenda nayo kupolisi nyaya iyeyi ndachinja statement zvaneyo kupolisi makuchinjirei ndikati aiwa ndazofunga kuti vanorwara ndakuda kuapply for peace order ndobva peace order iye yaita but peace order yaita manje vaidzi havafanirwi kundishungurudza kana kuuya vachiita zvavanoita zvinoita kuti nditadze kugara zvakanaka vadaro kana kuti mumwe wangu kana kuti chirungu hachinyatsonzwika zvakanaka ndobva vanenge vachiuya vachiita zvinogara zvakadaro vakabva vauya vakanotora zvimakudo haminoti zvimakudo zveine zvimachinda nezvimahari neall sorts zvinenge zvepashiraini kwakuya kwakuisa pavhuranda pangu pandopinda napo mumba mapictures acho ndinototi navo vakaisa pandopinda nawo mumba mangu machiva akarovererwa kumadziro ndobva ndasvika kumba maneighbors andifonera akati hemone zvaita pamba ndobva ndasvikawo ndakumbira kubasa ndobva ndadzokera kumba ndasvika kumba zveshuva ndikaona zvakadaro ndobva ndachiti manje ndoita sei ndobva ndaenda kuna mufundisi wechechi wedu ndikati hemundoonewo zvandaitirwa pamba nababa ndobva tasoshedza maneighbors ipaya vabva vauya neadzimai vavo nemamwe maneighbors vakauya kubva vanamatira zvinhu zviri zviri vavabvisa zvinhu zviri vabva vakaenda kujurawo hanzi ivo mangwana acho vaona zvabviswa kudaro vakati hamusati kutoya nezvinhu ndobva vauya futi nezvinhu ndobva ndangoshedza mufundisi vabva vasvibvisa ndobva tatanga kukontinya kuti tingogara zvedu tingoti kuti ndirambe ndichidzokera futi kupolisi nesaizi yatiri hazviiti ndo vazodaro manje chagaragara vakazouya vautanga kupenda jurawo yese chakanyora kuti Mr. and Mrs. Mto ivo vabvisa zita rangu vanyora kuti Mr. Mto vautanga kunyora jurawo yese izvosiso yakanyorwa Mto nepamadziro kuimba vanonyora nepavhuranda pamadziro kuimba vachinyora kuita kunge mwana mudiki asi kusasva vane izvi zvese vanenge vachiita ndisipo ndikangabuda ndopaunosara vachiita izvozvo ndikotozonzwa nemaneighbor pamwe wakutofonera chandanga ndichida ndechekuti zvese zvimwe zvese ndo zvakakutsamwisai kuti muzofunga kuti ndakuenda kwamama mukamboenda kumapurisa mukaenda kukoti mukadii ndobva mazochifunga ndoda kuenda kwamama nyaya yamafunga manje iyoyo kuti kwamambo ndoda kubatsirwa apa nepapo ndoyamunofanira kungotaura kuti mambo muchiona ndauya pano kwandabva ndabva kure nenyaya dzemumba mangu handichakwanisa kuti ndinge ndichidzitsanangura kumwe kwese uku kana pazoda kuti ndidzitsanangure ndichadzitsanangura nyaya ndauya nayo pano ndeyakati nyaya ndauya nayo pano ndeyekuti ini ndinoda kuti baba vanobvisa zvinhu zvese zvavakaisa kumba uku zvavakaisa because vaiita zvekuchera pasi vachijara pamwe vaisa mushonga kana vaisa kuti chii handizivi plus ini ndangoya kuzotaura kuti ini zvaunge zvababa bheta zvichipera hazvo nekuti handina magariro andingamboita nawo ndikuda kuti makore magariro aimutembero wako zviri nani kugara ndiri mune makore mangani iko zvinezvi ndine 60 kweivo ivo vane 71 ndanchida kukutyai kutaura nemi ndada kutaura muri vanhu vakuru sitereki kwandiri hamusi tiri mukatagori imwe chete neni indine 56 kana imune 60 kura kuti makandisiya ne4 years saka kuchikoro kwamai muri pane pataitori tese kuchikoro ikoko handiti nyaya ndoda kuti nditaure panapa toda kuti tinzwe kuti baba vari kuti chii plus baba vari kunzwa chikumbiro chenyu kune zvamuruda kuti vabvise baba zvii izvozvo zvimashiraini zvavo zvavakaisa netsvina dzavo dzavakatora kune mukadzi wavo kumuvhovho vakauya vakadziti chichipamba pangu ngavabvise kana mukati tsvina dzakawanda pane zvimasaga zvemanyowa hanzi madhongi
nezvi vakurwara here pa regai tinzwi naivo toda kunzwa naivo zvinhu zvakadaro hazviitiwo nemunhu anenge ari normal hazviitiki saka totonzwa naivo zvino pane mutemoka papa ndepana imba ndeyekutesa ndeyemese ivo ndo baba vapa mushambani varikuudza zvinhu zvavo pamuso manyowa vachisvika vachirasa here kukutura kudai vakangosvika zviti zvirimyaji baba muri kunzwa zvokutaurwa namai dambudziko ravainaro nemi raita kuti vafunge kuti dai ndamboenda kwamambo zvichida ndingabatsirika. Isusu tinotarisira kuti kana mauya kuno patsika dzedu dzechivanhu tinokubatsirai zveshuwa kuna anoda kubatsirwa. Hatidi zvekare vana baba vakawanda vanoti kana vakuenda panguva yekupedzesera yekufa vanosiya vaisa ngozi mumisha. Vanhu vakadaro vakashata. Saka chikumbiro changu ndechekuti kana vanhu vambowanana chishuwo chedu chinenge chiri chekuti vanhu ngavaparadzaniswe nerufu. Ndo chishuwo chamambo. Kana marodza vana paita vana vakurohwa pane vakuwasha mumusha mukaona maita hondo dzakaita sedzamakatarisana nadzo dzinenge dzichirwisa kuuraya kwezvamunenge mabata mumaoko. Hakuna vakuwasha vaviri pavatatu vanoda vanhu vanogarisana magarisirano iwayo agogara nemwana wenyu zvakanaka. Kwete, hazviko. Hamufanirwe kuve imimi chituko kuvana venyu vamakabereka kuti vati kana vakagara anototadza kuti mwana woita sei. Kutya kuti ndikangodai murume anondituka achitutukira vabereki vangu. Handiti mapawa zvakaipa. Manzwa here zvataurwa namai mhosho dzavari kukupai. Pamusoro yedare mandipa nguva yangu yekutaura atenda chaiko. Chekutanga ndinotanga kutenda nababa vangu ndaanatezvara ndinovatenda vakatraya nenyaya yavangu vasingakwanisi kutiraitira. Pamusoro pamutowo varadza ndokwana kunzwa ndichibva ndazvinyorawo. Mutora pari pasi. Ndati pamusoro yedare ndiri kutanga kutenda ende ndiri kufara chaizvo kuti mai wangu yapari mataura aita ese ndinakudza zvekuti danga ariwo matauriro atinenge tichiita zvaisvika kuna baba kupanga yaikasvika pari. Handina problem kana imwe chete nemudzimai anogere naye. Kana roho wangu ariziva ari pano mukamugosi zvese zvaataura zvakarereka. Asi nekuti mandipa nguva yekuti titaurewo ndinotaura kuti mukakwanisa kunditi mundibvunze mukadzi wangu chekutanga anondida here kana kuti haachandidi kana akandiramba kare. Tochitangira ipapo nekuti handiri kuti vana vangu vanetseke. Vasikana aro rangu nakosha vatambudzike vanodzoka kumbava nekuda kwangu hakusi kunyeba ikoko vanodzoka. Saka taiti 73 years ama 62 61 hazvibatsiri. Ndinozvinyara pandiri mudare tikushiya kuti akakumboronga sei nevanhu izvozvi pano mabvudzi ese idzi handina kuudza kana anotezvara ndakarohwa zvinotyisa nokomana yake. Mwana wakubereka inini amai vachiti rova asi usauraye. Inini ndino ndipanga nditaurika. Saka ini ndakateerera teererai rova asi usauraye. Inini chirohwa asi usauraye ndakanga ndiri mumaswereji.
ndakanyura muchazopedzisira manditsamwisa kana kukudzingai mudare mangu. Idare ripi ramakamboona kuti ringatotongwa muchiita maitiro ewangu? Ndizvo ndiri kutaura kuti kana madaro inimi vedare manditi nditaura. Handisi kutsura, ndiri kutsura vanhu vari kuseka mudare mangu vachiratidza kuti zvamuri kutaura zvese ndaagainst it. Ndinokubuditsai mudare muno. Ngatiriteererei munhu achiritsanangura. Saka mudzimai wamaona agenapo ndinokudai zvechokwadi. Ndakamutora ndina vakadzi 4 kawirirana neni takaita zvese kusvika vana vakura vese vaenda kuyunivhesiti vapasa kumabasa ndopatanga disnobas but isina kutangira ipapo. Ngavataure payakatangira kuti hachadi murume totangira ipapo. Kana pasina ini ndine full exhibit semunhu ndakarambirwa 2007 ndaenda kuagora pandakarambiwa ndinayo dare richirida ndinoduruka kuenda kumutora kumuudza vonipa nguva vonipa munhu mumwe chete ndomubvurira ndo handina chandisina ndonisa ndaenda mberi tavo kubvira zvababa ndichitaura navo hatina kutukana vachitotsura zvese zvababa ndinazvo zvekutenga kupedza munhu ismati dare rimwe ndinochandifadza. Manzwa here mubvunzo wangu pamuri kuti wandataura? Ndati manzwa here zvataurwa namai? Zvinzwa ndazvinzwa. Ndo zvatiri kuda kuti mutaurire dare nokuti ndo chinyunyuto chavo chava kuwinzirai kudare. Ndo zvatiri kuda kuti muvapindure. Imimi zvekurohwa kana musina kusungisa mwanawo kana kumunza kumatare edu echivanhu dai takatomuripisa mombe yekukurovai kuti iwe unorova baba vakakubereka makuna. Ari kuzvinzwa ari mandinokuatara pacho pesikaita zvisi ndinazvo. Saka ini ndiri kuti zvataurwa namai vari kuti ivo mune zvinhu zviri kumba zvamakauya nazvo mukaisa mheno zvimwe zvimakudo here zvimwe zvichii ndobva vanotora ndove dzemadhongi dzekuya muchizoisa muyadhi mavo kwete zvinhu zviri kumba kwangu ndizvo izvezvi zvandigara nazvo pandipabonde izvi zvandinoti kumba kwangu ndigere nazvo nhange ndine zvepabonde ndizvo zvandisara nazvo zvimwe zvacho zvakatoenda zvimwe izvo hazvisi zvinhu nekuti ndiri pamusha pangu ipapo mukavabvunza unotaura kuti atorimo mumasaga manyo wacho unoda kuti mundibvunzire kuti ndichibva pamba ipapo handina kumutaura here kuti ndoda kusagadhi akati ndinogumira panapa ndinawo umbowo ihwo asi kana ari munhu akataura chokwadi tisingabvira umbowo kuenda mberi achapupura hausi kure ndinonotora kuti ndaziva kuti nyaya iyi yauya kuti azoripota haisiriyo. Imi muri yenyu yamunofunga kuti ndo yavayazomangara yavasumudza ndeyekuti yavasumudza yacho pane mukadzi akatukwa zvakapisa nemwana wavo. Mwana wavo yani peace order yekuti asasvike pamba ndiyo nyaya yavasumudza iyoyo iyi yatiri kutaura pane yakapera kati. Saka manzwa vachitaura kuti aiwa saka tingati tikauya kudare totonga nyaya isina kutaurwa here mudare? Aiwa ngatitongei yataurwa sandati. Saka ndoyandoda kuti mupindure nokuti ndo mhosva yamuri kupiwa. Handina zvinhu zvandinazvo kunze kwechichi chiri pano ichi ichochi neroja ririko imbwa hakusina zvinhu zviripo masaga nemarata nemasipezi angu emotikari. Yacho iri kunzi tsvina itsvina rudzivi. Mai Tsvina yerudzii kune marata kune masimba angu emota naiye wacho ndakaisa jurawo zviri mujurawo yanokiya gate toenda fedza handisi kupinda mumba make kana kuti kapafewa ndakapedza wiki ndichirara panze ndichikamutema andidzinga akazotuma hama dzangu akandikanyengetedza ndikati kwamba akanditiya fako ndikaziva kuti zviri kubva kumashure handiri kutombomuguma kana kumurova kana kumutuka ndikakupei zvinonyadzisa ka nditore umboyo asi munhu akura anomutaura nhasi kana aita musi zvino hatina umbowo watingadi. Alright. Hatidi kuraswa mudare. Right. Munhu ari kutaura kompleni yake kudare ndo yatiri kupira imimi kuti kompleni yake
ari kukomplaina kuti zvakati Magona mama. then akomplaina izvozvo. Mazvinzwa here baba? Hoku ndazvinzwa. Chivapindurai, ndozvatiri kutaura. Toda kuwapindura. Iwe mori inini uchirundida here. Toda kubvunzana pano ende ndafara nababa vauya chaizvo. Ndindazofara kupfura dare rese. Kuti ndakandina hama wandaifana kutaura naye. Kunze kwaiwe. Kunze kwaiwe chinditi unomira mabhanana wafonera uri pamagetsi. Handiendi kuna baba ivavo. Zvitaure pano ndinazvo zvese mufoni. Ndinovafa. Baba anga baba ivavo. Unozviziva nekuti pakandirova. Uyu akadaidzira kuti tora mafoni. Iwe wakamira uchitseresa so. Ndakasungwa kumeso kuti ndiri kumasiwerezi. Taura daro kuti akakunyeba. Uyu ari papeace order. Akandigarira. Mafoto acho ese ndinawo. Zvese zvakaitika izvozvo uchitaura muchita ndinazvo. Ndoda nababa vazvione. Ndoda nababa nondita munhu wakaipa. Ndoda kuvapa vazvione. Zvinopi chacho nokundifa kwacho kwamaita vazvione. Chinhu chiri kunetsa. Ndakuramba naipa ndudzi unondida here dare rinzwe zvabvunzwa nababa. Chinhu chiri kunetsa ndechekuti imba mune nyaya yamauya nayo kudai. Handina. Pindurai zvirikutaurwa namai. Munyaya dzavakupai kuti iyi neiyi ndodzatoda kuti mupindure. Nditaure nyaya chii. Vaudzei mai? Ndudzi. Vaudzei. Ndobvisa iwewe ndokutanga. Ande ndochimwe chinhu chacho iwewe. Ndo zvinhu zvacho zviriko zvandakaisa nokuti iwe ndakakuisa pamba. Ime munobvisa pamba pandakavaka. Taurira dare izvo. Imba ndakaivaka njira. Imimi zvamukatokona. Kana iri nyaya yemwe yakutaura isiro yawe. Saka imimi ndimukutaura vantu unobvisa iwewe. Unobvisa imimi ndimubvisa pamba pamba. Kwenini wakandibvisire. Imimi zvakakubvisai hamuzivi. Yaibvise tina dzenyu dzamakaisa. Kutanga iwewe china yacho ndiwe. Vanenge vasiri kutoda kuzvibata vanoziva zvavakaita nazvo. Saka zvinhu zvikana vakauya vanongotenderera vosvika vachidai. Mumwe musi ndakatoona vachitora mvura mumigodhi vachikotama pazviriso vachiita zvekusasa mvura kunge zvinhu zvapiswa. Handinoona. Ndoda kukubatsirai. Chinzwai ndikubatsirei. Chandada kukubatsirai chinhu. Mama, zvinhu zvese zvamuri kufunga kuti zvinhu izvi zvazvina nebasa. Kana dai vaitya kutozvibata motodedza isusu tozvitora tozvitaya kwakadaro. Because isu hatina gonzo dini. Handiti mapawa. Kana zvinhu zvavakaisa pamba. Vakabvisa mama. Kana vakabvisa vakaunza zvinhu zvavakaisa pamba. Mukaona kuti zviri kukushaisai peace. Imimi semunhu wopamba. Zvinhu izvo muchifunga kuti maybe zvinodaro zvine chakalingiringa aine chakashata pazviri. Nyaya iyoyo inyaya diki stereki. Inyaya diki. Nyaya iripo yatinoda kuti titaure ndeyekuti mitemo tisaisanganise. Mitemo yekuchirunguko yekuti mumwe zvakazodai takaenda kucivil court tikazonzi kucriminal tikanzi. Ngatiti kana tauya mudare rechivanhu tiite zvinhu zvinovaka ukama hwamai nababa nevana pamusha. Kana musha iwoyo uchiripo ndokuti tikunde. Mai vati ndakauya kuno kudai kuti zvimwe zvese takaita mumashure. Chinhu chakundinetsa zvinhu zvakauya nababa ava pamba. Izvo zvavari kuti totombokuonai makutonozvidira mvura kuita kunge munoda kuti zvikure zvinhu zvacho. Izvo zviri zvimufananidzo zvezvimhuka nekudini dini. Munhu paanoona munhu achiita zvinhu zvakadaro unenge uchitora kodzero dzemunhu. Munhu anotanga kutya kufungidzira kuti maybe zvinhu zvinoda hazvina kana chinhu wani chiripo.
mai hapana. Zvimwe zvaive zviri zvokuti zvichida mukaona mota pano pazoipa manje mosuduruka pamusha penyu muchienengera. Hazvisiri izvo zvatingakurudzire kuti misha ndo magarirwo ayo. Kana munhu wafunga kuti ndakagara nemukadzi, wagara nemukadzi ukafunga zvekare kuti mukadzi handichamuda, unofanira kumuudza kuti mai inini nezvenyu pano pamusha pangu handichada. Ndopo chinouya mitemo yenyu yechirungu yekusi court and the like, kunenge kwakutaurwa kuti right, kurambana kwamuri kuita zvii zvamuinazvo, ichi ndechani ichi ndechani, hazvitaurwa mudare ramambo. Munhu hatigove maproperties evanhu. Imi matove negwinya rekuti iwe uri chimwe chinhu, mukadzi wenyu wamakabereka naye vana momutora sechimwe chinhu pazvinhu zvakudai. Uri kutaura chivanhu chokuti chii kudai kuti chimwe chacho ndicho chii. Hatina zvatiri tichitaura. Hatingatore imimi kuitwa chunhu kaini nemudzimai wenyu kuti ati chimwe chunhu chachona ndechichi, achitaura imi. Tieta kuturatidza kuti wani mukuratidza kwandiri ini samambo kuti hatina zvatiri kutaura. Handiti mai ava makavada kavasina kudai, imimiwo futi musina kudaro zvamuri izvozvo. Mukafunga pamakanga muri nepatiri nhasi, mukangozvitora chete mukazviisa musoro menyu, munobva mangoziva kuti aiwa tiri kufamba, tiri kuenda, tiri murwendo. Handiti rusina munhu anozojamba kana nguva yachona yakwana. Saka kana makadai zvamakaita izvi, so mabereka vana venyu ndochinja ndafarira. Maane vazukuru, maane chii mumusha, chaipa chii. Asi kana vanhu makonana, mukaona kuti hatisi kukwanisa kugarisana, musagarisane. Ndopanobva kuti umwe anenge akutaura izvo, umwe ari kutaura izvo, umwe ari kutaura izvo. Handiti imimi baba imi ndanzwa muchiverenga nhamba yekuti uyu ari panhamba yakati semukadzi wenyu. Handiti dairai ndimwari kubvunza vataura kuti ndiri kudaira ndati imimi iye zvino ndanzwa sekuti maamuchireva kuti mai ava vanotori pane imwe nhamba kumadzimai enyu. Handiti ivo vataura kwamuri kuti murume madzimai akawanda izvozvo vataura. Imi ndazonzwa inini ndobva ndatiwo manje vaataura kuti madzimai akawanda kunyange akawanda madzimai iye ari panhamba 4 kuti iye ataura kuti akawanda. Inzwai zvandada kuenda, musandivharidzire zvandinoda kutaura, pindurai zvandinotaura. Ndati imi muri kuverenga nhamba yevakadzi venyu, handina kunzwa muchiverenga nhamba yevarume vavo. Handi mapanzo. Saka kana munhu akagarira imimi semurume wake pamusha, akasabatwa nemi semurume wake, hakuna kwatiri tichienda. Handiti zvandiri kukuudzai zvatifanira kunge tichikuudzirai izvozvo, igaro ziva chaipa chii, udzanai. Imi ini chisoro changu paurika ndechakati, chisoro changu pauri shamwari ndechakati. Mapeace order amuri kutaurirana panapa, peace order baba namai. Ukaona pamusha paita peace order, tiri kuenda kupi? But ukaona munhu azonosvika ipapo akundikana, handimapona, akundikana kunyatsoona kuti no, chaakundibatsira chete panapa ndechekuti uyu munhu uyu pandiri asasvike. Maona nzira yari kufunga kuti yakanaka kuzvibatsira, but panoda imimi kuti musvike pamudzimai wenyu paripo, panenge paripo. Saka ndiri kuti inini iye zvino chichemo chavo havana kutaura zvakawanda zvizhinji zvavari kutaura. Handiti vataura bedzi nyaya yavati ndiri kuda kuti baba vabvise zvinhu zvavakaisa kumbo. Zviri paya mai zvinhu izvo zviri muyadhimo
muyadi zvavakanga vatombosungisira futi pastor kuti makazvibatirei izvozvo. Ko ivo position yavo pamusha ipapo ndeyekuti chii? Ivo kana vari kumusha imomo pamusha ipapo vane right here kunge varipo, kunge vari pamba, kunge varipo pamba penyu ipapo. iniko zvinoita ndatoine hwani ndafirisa ndikarina ndati vane kodzero here dzekunge vari pamusha ipapo. Vanayo. Saka vakaunza zvinhu zvavo pamba pavo. Imi hamusi kugutsikana nazvo. Ndoda kutsvaga pandinoda kukupai rubatsiro samambo. Handiti? nditi pandisi kugutsikana napo ndikuti vakazounza zvinhu zvavo izvi takuonani. Saka zviri nani vabvise zvinhu zvavo. Vozodii? Vanongogara kwavari kugara. Inini nekuti mazuva ano handisi kugara navo tatoende gore ne6 months tisingagari tese. Plus vanongoti mwana wese auya vanoenda kunoripota vachitorera vana mapisi order vachisungisa vanhu. Havadi kuti vana vauye kuzondiona. Vanoda kuti ndigare ndiri 1 chete pamba ipapo. Ini mukomana uyu ndiye mwana wangu wandinaye wandogara naye munomuchini. Ndiye anotoona kuti amai vamukasei kana kuti amai vari kudei. Kana kuti nhasi vari kutwei. Haabvunidzwe kusvika pamba ipapo. Pandanga ndichida kukubatsirai. Nhasi vana venyu varipo here? Vese varipo. Kusara kwehwani mudiki. Vana vedu ndoda kukuudzai. Hakuna amai vanobereka mwana vari 1. Tese tinobvumirana izvozvo handiti? Hakuna baba vangabereke vana vasina mai. So vabereki venyu kana magara mukaona kuti pano umwe mubereki ari wrong kune umwe, handiti? Musapindire. Handimondizwa zvandiri kutaura. Rambai kupindira munyaya idzodzo. Zvinorwadza wino. But musadii? Musapindire. Kuti hwani wacho na-identify kuti vana ava vari kudai apa nokuzodai. Musapinde munyaya dzavabereki venyu. Handiti? Basa renyu nderekuti kana maona ipapo padaro zivai chokuenda. Kunotaura nyaya yani yenyu sevana. Kuti tiri vana zvakuita vana mai nababa izvi nhasi izvi. Hazvina kwazvingatisvitse because mangwana we end up tapinzwa munyaya idzi. Ukaona baba vakuenda kuchiunhiki uko kupolisi uko kuti ndikuda peace order yenhiki yekuti mwana asasvike pamba pavo. Vakurwara. Hazviitwe nenormal person. Saka kana muri mega mugone kuudzana zvandiri kutaurirai pano. Munoenda kunana sekuru, kunana tete venyu, kune vaning'ina vavo, kune madzikoma avo. Vana baba tauya. Hatigone kukonfranta baba kuti titaure navo nyaya dzekuitika kuguta kuti taita vana. Chimboendai munzwe kuti hama dzenyu dziri chii chiri kunetsa. Matopedza basi. Handiti? Kwete kunowanikwa uri kune rimwe divi kana kuzonowanikwa uchinzi kwanzi uya androva kuda kundambura mbabvu. Kana wakaita zvinhu zvakadaro wakaita zvinhu zviri wrong. Kuruzvinzwa shamari. Kana izvozvo zvakaitika zviri wrong. Nyangwe vakakusunda zvinenge baba vako ndibaba vako. Kutotiza wotizako wonotsvaga pekupotera odi. But ukona ndakunesa peace order kuti mwana wangu asasvike pandiri. There is something wrong. Pane chimwe chiri wrong. Because one, kushanda kana kufamba chako tese tinosvika panguva yekukundikana. Tsoka dziripo vana vako vawakabereka. Pandisingachagone kufamba mwana wangu anofamba ipapo. Kana muine nhaka dzamuinadzo musingade kuona vana maybe kuti vakakuwandirai semunhare vakadzi vakawanda. Vana nyangwe akaberekwa namai uyu ari mudzimai wenyu, aberekwa neuyu aberekwa vakadzi venyu varipo 5. Vana ivavo chinhu 1 havadi kupatsanurwa. Panhaka yenyu ndo vadyi venhaka. Daka rowanikwa kumadzimai. Handiti?
daka riri kuwanikwa kuvana mukaona rawanikwa kuvana daka kuratidza kuti chipari chachona ichocho kubva musi wokutanga chakatadzikwa. Baba ndinoda kuti ndikunzwa chaizvo kutaura makuteerera chaizvo zveshe zvamuri kutaura ndozvaifanira kuve zvichinoita, asi ndoda kungotanga kungotenda kuti muri kutaura ivo vacho vana vari kuudzwa naamai vavo kuita zvinhu zvakadaro. Handina chimwe chakuti ndingapindura kana dare rinditi nditongei pakati, asi kuti imimi zvamuri kutaura ndiri kuzvitenda, ndiri kuzvitambira nekuti makore atainawo handizivi vana vavo kuti ane vana vangana, handizvizivi. Amai chiti zvevaenda iko uyabereka ndiri kutoka mai manje kana akatibasiza kana akabereka chiva handizvizivi, vakaenda havadzoke. Saka izvi zvese hatichataura nemhaka yekuti zviri kukonzerwa nekusabhuirirana nababa naamai. Vana wobva telefoni kuti tadzidza, amai woti hamuna kuenda kupiniswa chikoro nababa, vanotazwa chikoro kuenda kuyunivhesiti, iye anga asingazi zita rake uyo. Ndikakwira maupstairs kuHarare chimugadzirisa zita rake, nhasi pabandaimo zvese zvazvinei. Ndakukumbira dare kuti mutongotaurira mungovadzidzisa chete. Inini ndandadii zvangu mudzimai wangu ndinaye pane pabonde, ngaachitaura kuti achiri kundida here kana kuti handidi. Tisataure nhuruno dzakawanda. Ndotanga kuti ndakuda taura mudzimai wangu ndopamaramba mambo pano kuti unenge takufunura zvinhu zvarambwa nedare, asi mataura maitese ndinopa kutenda chaizvo. Taurirai ivava kubvira amai vari kugara nevanhu. Ndingaite 2.5 years ndisingarari nemukadzi wangu mumba mangu, mukomana yemba mangu iye achipinda. Saka kutaura pano pamutova hatirambanisi, handina kuti tondomuramba nokuti matiti bvunze kuti haachakudirani tenge taakurambanisa mutemo haubvumiso. ndosaka ndabvunza imi iwewe ndounomubvunza, kwete isusu hatibvumi kuizvozvo. Isu tiri vayanyani manzwa kuyakuta wata mambo ndatenda zvose shoko rataura vana mazvinzwa ndazvinzwa achiti mwana hafanire kumusumudza ruoko runova baba. ndazvinzwa Ivavo handivaripo vanhu vari kuzvinzvira nditi kana vari vana zvapinda hakuna mwana usaenda kuchikoro toziziva maitiisa mese nomudzimai ndokuziva kutuzeta havazvizivi nditi ndatiti isu ndisi toziziva wangazvizive nokuti iona chigumi nomukadzi wako, isu hatina chigumi nemi tava kuzokuyananisai ndizvo. Saka mambabvunza kuti nawe yacho iri kutaurwa nomukadzi, iwewe mutoo musati mamutsana nomukadzi wakambouya kuzodzara zvinhu here mumba imomo, akubvunza mambo pano handizva wakudzora zvinhu nhasi nokuti makutaurana nomukadzi makore ese vana vachikura kuzosvikira nhasi handizvi. Mukadzi ati ndaane gore ne6 months ndizvo iwewe asingakura achigara ega nditi iwewe zvinokufadza here? Ndepapo wakaenda hama dzomukadzi mukagara dare, ndepapo wakauya wegu hama dzokwenyu mukagara dare, kuti ndo zviripo pamusha izvo nditi hazvipinzwe nevana. Ndasamanzwa mamba chiti vana tizai, ukaona baba namai vamutsana itasei kana kwakamwisikatsvaga ipo kupotera. That's why tizere tiripo. Hauna mutoo zvausingazivi zvangu, handina zvausingazivi zvangu. Hakuna bhuku rangu rokutera imba risabakwa nemaoko amai ava nekuchiza. Saka ndati ndonyara kunditaura pandakutarinze kuti pamakuenda makutsauka pano tinoyananisa varamba vachizodzokerana. Mozambique Mutare Chiredzi vese vakadaidzwa vakauya ndichituraya nevanhu vandisina kukwanisa kuti vauye ndiwo vekumukadzi. Kuna mongo handiti waunovanza iwe, kuna mongo unovanzwa namai pamba penyu muri vavira idzi. Mongo iwoyo autaura mambo, autaura pachidimba kahwanda zvomunhu mukura nditi mongo iwoyo haufanira unge uripo pamuri muri tu handiti. Mai wakamutorawo kuno mumwe mukadzi handiti handi namba 2 wazotora mai vaviri mashure tinozviziva handiti murume harambidzwi naika kasi chiziva kuti kana vakadzi ndadai chii chikonzero chinodera handiti. Mai vataura kuti kunoroogwa vana mumba handiti unotora mari yose iwewe woenda hauna chaunomupa azvitaura pano unzwisise upo padare redu masi tiri kuti ndozva tiri kutaura
ndatibvisa mongo zvini izvozvo kuna mai zvinomupinda zvomubati zvakanaka 9 months munhu akatakura mimba pamutoro inorwadza handiti isu tinenge imbwa vana bhingo rosa bhingo inoenda kupi itoya kudai munhu kuti ione pokugara niti but mai angashuka nepamubhiri izvo iwewe izvozvo togona mai izvozvo anganyepa nditi kasisu achiona kuti ari kugwadziwa nditi hatigona kubvunza vana kuti ndizvo here ndoziva vana vandosaidira mai kunzoshona but hatiende ikoko mai dasai mambo ati manyai munopotera unzviza pano pauya mai auya kuzopotera nditi chiredzi chichi hakuna taitora yose apano ndisu manje chiredzi takutanga zvepano kwete zvokouzwa maita zvezvo munzvisa shona mai vaya kuzopotera dzai mambo akuvakei ubvume kuvakika pamutoo ndinokuziva uno matu zetu sina mukadzi anei hatibvumi kuzokumashure kutaura ndii bvuma kuvakika wakura zero rako rakura ndati zero rako rakura no 73 years akakusiyana 8 years but uri kwatokura 60 years maya vaisiro kutamba nayo sote job mantara dzese vakomana vese handizva vakikai nduna kana munhu kangoona kuti zvangakuitiswa pano nedare zvazoneswa mudare nemudzimai anenge aine hama dzake mune hama dzenyu dziri pano muripo damuto hadzipo havana here hama dzake hauna hama handidziripo ndati handidziripo here dziri kure ndokwadzarikaita dzikuuya muna handina hama dzangu ndidzo dzisi uye nemwana ndidzo hama dzangu vapi vandinoti vauya manje hama dzavo mulokesheni dzangudziziva ndechinyepa handiripo mulokesheni wanidziudza inzwai unhu hwemunhu isu hativazive baba but kungogara pamberi pangu hamuchisina chamunondiudza handiti mapa hatidi kuita zvinhu zvakadaro ini ndiri kuti baba avo kana vari vatezvara kana ani handiti ukaona padai ndinoramba kupinda mudare toramba ana baba zvamatouya zvaita zvakanaka handigone kuti ndinganopinda mudare nenyaya yemudzimai wangu zvamatouya imimika ndimi makuita nyaya yangu handipinde mudareni woratidza vanhu kutyoka usu kuti no munhu abwandira ari kuratidza kuti apa patasvika manje hapasisiri handiti saka mauya kuno ukuku ndiri kuseka ini mai vatokutaura kuti ini zvababa ava handichada vandiudza kana ndichinzwa zvakanaka vanditaurira ana baba vauya kuno inzwai vandiudza ndozvandandiseka kuti pamanzoti akuvabvunza makore ndaibvunza kuti ndava yei tetichitokanuka but zviriko isusu manje pfungwa dzedu sevanhu vanogara nevanhu mazuva ese pfungwa dzangu dzinomhanyira pekufunga kuti chii chanyanya kunetsa amai ava kuti vasvike apa pavasvika handiti mapoa chii woona kuti kana iri mhando yekushungurudzwa kwamai ava inenge iri pamusoro ukaona mukadzi wozonosvika panguva yekuti afukure hapwa kuti ataure kuti muri kuitikei mumba panenge paine mazuva hakuna vanhu vanogona kuchengeta imba kudarika vanhu ava ukaona kuzvinozvitaura kunze kunosvika paextend yekuti ndakuenda kudaro ipapo panenge paipa nduna panenge pasina museyamwa nyaya iyi mutoona ichindidzungaidza kudai pandaipiwa mudare ichirepresentwa mudare iri kunondirasa pairi kunotangira handikumapoa pairi kunotangira ndo pairi kunondirasa kuti muone ichindishungurudza kurebesa kudai so handirebeserwo nyaya yakadai so kaini nyaya yamasarisana nayo iyi wani tine dambudziko papfungwa dzedu tichitarisa mazera nezvakutaurwa pamusoro pavo
but tochizoona kuti baba vati tine 2 years vasingagarisani, amai vari kuti 1.5 years already. Kare maperiodzi avari kutaura haasi akanaka. Yes. But kuona kwandinoita, kana vabereka vana vauya kuzokubetserai kurarama panyika kuti mugovasiyira nhaka yamunenge mavashandi, kwete kuti vauya kuzokufurumirai kana kuve chikonzero chokupfurumirana kwenu, zviri wrong. Imi vanhu vaviri nyatsotauriranai chokwadi cheupenyu chakuitai kuti munhu musiye vana kunze. Very good. Mutauri zvenyu tikuda isu tikuda nyaya yenyu muri vaviri, kwete kuti mwana kuda kumubatisa moto. Imi vana amai haisi hamai, amai ndi baba yavo. Ava vanotogara vari ngozi kudakara maivo wakatofawo unongofa vachingori ngozi. Ndodzikaita patsika dzedu. Saka weyi ndi baba, iwe baba, tsika yekuti unoshatirirwa mhuri yako zvekukamuka woita kuikaurisa, haikaurisi nekubuda mumba. Wanzwiza? Baba anenge kahanda kanorwa kaidzokera mumba akatizire muyadhi. Mazvizo baba? Mamba arikuda kuvaka achiteererai mashoko okuvakiva. Mai, ndiri kudzokera kwamuri panyaya yekuti kompleni yenyu ikompleni yekuti ndikuda kuti baba vabvise zvinhu zviri kumba. Pamanzwa ndichiti nini vane right here kunge vari pamusha ipapo, mukati hatigone sedare rino rechivanhu kuti munhu ngaabvise zvinhu zvake pamusha. Zvinombori zvii zvakunzi zvinhu, kana zvikave zvinhu zvekuti imimi zvikushayisai mufaro kufunga kuti maybe zvinhu izvi zvingangodaro zviri zvimwe zvinhu zvakashata. Ndo basa ramambo rekukupai, kunenge wa mutongo wedare wekukupai kuti zvamunofunga imimi kuti pamba penyu ichi chinhu ichi chakashata, zvoita vanogona kuita basa iroro. Zvoita vanogona kuita basa iroro, but zvinonakidza ndezvekuti chinhu chiri kunzi hachisi kufamba zvakanaka namai nababa nemhuri yavo pamba pavo. Ndo zvatinopindira takachena isusu, handiti mapawa pabanga izvozvo zvamuri kuti imi zvinhu nhasi ndo zvakakurerai kubva pamakatorana nababa ivava gore racho kusvika mubereke vana venyu. Zvaipa bedzi ndezvekuti hapana communication, hapana vanhu vanodanana zvekare vanogara 2 years vasina kumboita umwe musi wavanomhoresana kuti zvakazodii zvikadii. 2 years umwe ari uko, kana kuti muchipinda pamusuwo umwe chete vanhu vasingataudzani. Hapana musha wakadaro, haupo. So ndiri kukupai mukana avo ndiani wenyu mai? Baba ka nyaya yekuti tipedze dzimwe dzakadai tinotobatsirwa nemi nokuti yes. Inachida kuti baba usemunhu uyu munhu watiri kutaungana naye nhasi muno muyu handioni achikodzera kuti arambe ari mukwasvangu maererano nezvaakandiitira uyu munhu. Chokutanga akanditumidzira message mufoni akanditambidzira yanga iri vhidhiyo ine vanhu vaitaura zvinyadzi. Takadzokorora ndaivhura futi ndikaona kuti mutowa iri kuti mutowa iri kuti uyu munhu ndimutowa here uyu muri mwamorini mukwasho wedu. Kana tichimuona munhu idango redu mumusha medu, uyu ndefesibhoni edu mumba medu kwasikana, mumba medu tiri vakomana 4. Mukoma wangu ndiani mwana ndo dango redu. Uyu anofanira kutotungamira vakwashanisa anonga chimuona mumusha medu atimuone. Zvimwe zvacho zvaanonditaura ndikuona listi nezvi zvinyora zvamuda kuti zvakati. Pafa mukoma wouyu mukomana akanzi tipe mbudzi uyu kuti munoti yechiko yefunga idzi. Akabvuma anga asina mari. Mukoma ini akanditi aiwa ende kunotsvaka mbudzi naye.
taenda tikazotaura nemwe kati mukwasha atakutumira chimari haana kuuya svika mukoma vafe vasina kumbowana mari iyoyo akabhadhara ona kuti munhu anenge nokunai ndozonzwa kuti panhapo vakunetsana futi iye nemwana wemanje nemwana wedu ndozomubvunza ndinozva kati iwe nyaya dzasi dzamukutaura idzi enda kupi kuti kuchinwe kunabva kuna sekuru wenyu vakubva mundi kwedu kozvateta vanzvadzedu vanogadzira nyaya idzodzo handina kuziva kuti vakaenda here kana kuti ndikati tichaenda zvichadai handisi kuziva tazonetsana ndikazva kutanga kunetsana ndikati iyo zvavakandiitira zvezvineri ine handisi kugutsikana nazvo ini ndichada kutokutorera matano futi tikanzi baba tiregerei muchabata huku chichi ndichakubatsirai tendora zihuku ngati haundichajire huku yangu yekuti ndikundibatira inini nemashoko wakandisira pavhidhio ndichiteerera zvinyanzi izvo zvazviite vasha ndobva tazosiyana nazvo taakunetsana manje vakunetsana nouyu akasvika pakunitaurayo kuti mwana wenyu haasi kuiswa basa pachegutu town council nenhau yekuti anodanana nevanhu vanosenza achitaurira inini instead yekuti ataurire ateta vanzvadziri kana vanoteta vakutsvaka akapedza akataura direct kwandiri achiudzai zvoinini tapedza izvozvo akazondiudza zvakare mwana wenyimimi ari kudanana nevanhu vakawanda chaizvo muchegutu muno iwe uzvana kuti wakavabata here vanhu ava ndozvandiri kutaurira mwana wenyimimi kumalokesheni uko pamba panemba yavo ari kuwirirana nefambidza ipapo ungaziva kuti ungazomuifambi here kupanekuifambi here imosha yaga kuti ko pamukambotsvaga imba panga pasina fambi here kubva ndasiyana zvangu tagara kaunumuzati iwe akona kuramba uchitaura nhau idzi neni ini handisi kuzida kuzinzwa kuti tichazonetsana mangwana kosikana nhasi tikasangana newe panotoita chimwe chinhu chisingaite zvakanaka ndobva ndamuudza kuti iwe handeni usinamba machitaura newe akazoendera mberi kuti achita mwana wenyu afambi yakauya muno mucheguta anofamba anodana nevanhu vakawanda takati ndava nani akandiudza kuti anodana namaneja wekuzesa taura mwanangu andana namaneja wekuzesa ndosaka mukomana ari kupiwa basa kuzesa zvinoita here izvo zvashe kuti munhu audze tezvara vake directly that I never say that kutotangana kutozviwanawo mumhuri nemurumuri anoudza inini izvo maita zvakanaka ndakuva kupedza nyaya yenyu zvangu ndichiti ndaifunga kuti baba avo kuuya kwavaiita kudare rakakura sei ivo vari kutora diki diki because kumba kwavo maybe ndo vanoita zvese saka kana varipo pavari hakuna umwe munhu wavanoexpecta kuti angadai achingonzwawo nyange asina chekutaura dare iri ratiri kutaura pano harisi dare diki kumazera enyu tichitaura nyaya dzakadai dzemumusha vangadai vachitiwo ivo ndakaiswa mudare nemudzimai kuhama dzavo saka vari kuratidza kuti vabva vashaya kana wani zvayo inozotiwo kana mabuda mudare munomu maamberiwo vanoti takazvinzwa handiti sekuuyawo kwamaita kuti toda unonzwa dare rehanzvadzi kana kuti dare remwana raakaendesa kwamama mauya makawanda kuti muzozvinzwirawo handiti makawanda saka nyaya iyoyi ndiri kuiona kuti tinogona kutaura dzimwe nyaya dzakawanda kana kunangana neimwe nyaya asi nyaya yachona tichitaura zvenyaya yemusha usiku nduna 2 years vogara vega kuwikiro kana muchienda ikoko chenyu chete kuona kuti mangoratidza simba chete rekuti ndauya pano chete ndakamboona vakati ndakaramba nevatatu zvikabereka vana 46 nhasi unokwanisa kuudza kuti mwana mai vakavasiva homusi ndine mukadzi wana sarai yakuti vana vasarai 22 handina mwana anonzi ukamuona kuti ndwakunge kuzondakudza ini kuti mai vake vakadai handiti ndo zvaifanira kutadza vamutowo izvozvo mukati menguva vamutowo kuti wakura vavakadzi 4 vese vavo
uri baba akasimba akagwinya kutaridza kuti imimi muchirovora mukadzi uyo zvine mashoka kuzonatezvana kwatiri kuvanza zvinhu zvizhinji zvauda kuti ataure bati isu toti pana zvibude munhu ini zvandakukomfuraita ndezvokuti iwe pamutoo nomudzimai wangu mese magara muchadanani munobata isu maziso muri vaviri kwenyu ini dee ndini ndichapeta mambo achipeta tinoivhara nyaya kuti vana vasaregepo kuona ubenzi hwenyu because pakati kwenyu kuno umwe pabasa dzaitafanika akuti ndabheta ndife hangu handiti asifanire manje kudero kuti vapenyu mwari haidera asitakwana tingapete tikausiya uri mupenyu tingapete tikausiya vari vapenyu ndezvatikutsvaka kuti akugune uri murume iwewo hauna kubata vanhu vekuzeza vari kutaura hauna kubata vanhu vokupi vana maneja vachichi munhu akangwara unohwandira kumai muri kuitei saka taradza uri kumuramba chivande iwe uchimuda chivande nyaya iri apa mababa ndikudzi mambo inyaya zhinji iri kuvantika pano ndaiwo ansa yangu iri kuti imba ndo yamisa vanhu avachete imba ndiyamisa chi vanhu imba ide siri vanhu rekusina vanogara kwakanaka anonza munhu aiti ndini ndakaivaka isi hatimurambiri isusu kuti munhu akabvira kare achitoka achimusika achiita basa ndiasienza ndisi uyo atine ndini ndakaivaka angari dhraivha plus2 yakaidhaivha marori kuti andika kasi imba iwe ndoya imba ndoyabata vanhu apa uya kuti ngaiputsike uya kuti handisi kuti iputsike ndotakachiwati tifeya murume ari kumba ngaidi ngaiputsike mukadzi achiti akarege kuputsika ndandine vana andika nokuti kana uchizobviriza imba igainogara vanhu nechipisa kugara pasi mukadzi mungaronga handiti namukumbudzi kumisira kuronga wangwana wangoputsa chi imba kana kuti wakubhema chibabu uchinekuchemufaro kwemumba uchina hunhu atopera hunhu wacho kasi nenzere kuti mauya pano tiri kupeka tisakurambanisa denda ndiri mambo ndaimbokupai futi mamazuva kuti mbonofungai mbozouya futi nopuwa rimwe tete nokuti pfungwa dzenyu yes nedare redu irona tiri pedze nasariti puwai medheti vanofunga munofunga mozuya nedheti rakanaka 2 years 1 year 6 months murume usipo papa pako pane mudzimai wako rakakiwa kiya ndiripo yangu rikanzi rakiwa chinoda kunetsa vamutoo ndizvoti kana ranga rakakiwa zvakadzvagwa sei zvakakiwa izvi zvakadzvagwa mumba zvanisi zvakauya sei ndo rakakiwa hamusi mumba ndo ndati patisiyanesa makandipangwaindingudzitsanangure zvira isu tazvinzwa kuti makazvisa hapana juraho yepamba aiwa ndo zvanditi nditsanangura kana juraho riripo muchiwana access yekupinda ndakakipa muchapari kurambidzwa here kuti musvike vanosara vachiuya ndabuda ndaenda kubasa vanosara vachiita zvinhu zvavo vakangoona kuti ndabuda ndaenda kubasa ndopaunonzwa kuti vadzi vanogona kupedza 3 months 4 months vasina kutombotira asi vazongoti zvinoita kumuya vozongoona vavo love moya awanike vaperi saiyana ningava panapa vapei date 27 uyadzoka modzoka musi wa tandikuda kuti mudzokere musi wa 27 padaki munenge machifunga kuti imba here yataakunotaurirana kuti hapachisina zvemurume nemukadzi kana kuti chii kana kuti pane zvimwe here zvatinozosangana nazvo zvagadzirisika here kana kuti ipapo zvamauya muinazvo ndo zvatinosvika tichiperekedzera izvozvo inini shewangu ndaisingambona chekupfukira inini zvapapava zvamuina chakwanisa kozi ndikagara navo vachandiuraya saka beta ndichisvigarire ndiki iye zvino kana vaine zvimwe zviri mupfungwa dzavo zvavaimbofunga manje nguva yekuverenga zviye zvino patero ngatiuyei kudare musi wa 27 nyaya mutaura indatoibata kubva pakutanga but tinokupai mukana sedare
izvi zvamakokomedu zvada kuti hachazviiti zvakumavoko mambo hakusina zviiti. Vana hamugoni kurasa vabereki venyu. Sabarasi. Kana mukavaratidza kuti baba vedu munovada vachikusaka purani, musasudurudza pavari musina wamavaratidza kuti mavaona here, kuti kana tichikuudzai kuti tinovada havatide padhuze navo ava varapa. Maona here zvavaita? Handiti. Ndavapa bhuku vakabvarura, ndavapa mvura yekumwa vakarasa pasi, ndazodii ndikadii? Handiti. Izvozvo. Isumuka nyika yedu. Kusiyana kwamaita kukutaza kuti tapedza kurotiyara nhamba, ndiswapese vindu.